Yes, how are you? Long time. Yes, how are you, Auntie? How are you? I'm fine. Ndatoshaka napfeka hembe yangu vanhu vese vatochena inini ngandine varora kana tazogara kana muri sei kwana maprofiti zviri sei Soroi, Rongo Pasai Muslim Starango Jesu. Amen. And Zukufara. Amen. The cheat was I take a pound of Varanasi. I think it's such number of Ratambo Bimberas at Kitanasi. Amen. Don't go tender go. You know, I'm sure to go. That's what you mom. Amen. Don't go to tender. That's how we say. Repeat. Zongo kutenda igogo nezvamatitira ngati memureko kandiado nereko miranzi zvekare isusu sevana vamemiranzi hatisi kugona kunyange isusu sevana takatozvitadza izvi zvaitwa nhasi nagogo saka tira kutovatenda kuti vachiitira zvinhu zvatanisingambotarisire. Amen. Kango kuti mama happy birthday hanzi upenyu irwendo tinotosimbisa nevasingatide satani achida asingadi happy day raitwa satani achida asingadi nhasi tiri kupemberera 57 gogo masvisa 40 years mwari vakuitire zvakanaka gogo zvese zvamunobata nemaoko enyu hatigone kuzvitaura asi mwari ngaakuripei. Amen. Ngaakuitire zvese zvamunoshuwira mukati memwoyo wenyu zvamunoda zvese mwari vanozadzisa. Ndinongokutendai zvamaitira mama vedu isusu hataizvikwanisa asi imi mazvigona. Tinoona ngokutendai nerudo rwenyu hatigoni kutaura ndigoni kutaura zvakanyanya nokuti ndinopesera ndakuchema asi nhasi handisida kuchema. Ndinongoti maite zvenyu mwari akuitirei zvakanaka gogo. Mama happy birthday. Happy birthday gogo. I thank you. Happy birthday, Anjadzi. Happy birthday, Amai. Ndinokutendai nekusimudzira kwamakaita mhuri. Ndinokutenda mudzimai wangu. Yes. You brought stability in our family. I'm sorry kuti ndinombotaura nechirungu chidai. It's okay, baby. It's okay. Wakaunza rudzikamo mumusha wakakandiado. Wakaunza ruremekedzo. Wakaunza kuti tibatane kuti tinzi musha wakakandiado pane vanhu. Ndinokutendai amai kandiado. Anjadzi yangu. I can't thank you enough. I can't. Bless you. Thank you very much. And ndinotifara zvenyu. Nhasi haasunungukai. Hatisi pakuchema, hatisi pakuita sei, nhasi tipakufara.
Saka toda kuti tifare. Thank you. Yando tending jukuti muti tete happy birthday. Am I good? Happy birthday. Yes, morning. I'm sorry. Chekutanga ndoda kutenda Mwari. Atitendera kuti tinge tiri pano muzuva ranhasi tichiti amen. Ndoda kukudzawo vanatete vari pakati pedu. Vana mama tinokudai ana mama vedu. Ndoda kukudzawo vese vanoremekedzwa vekwaKandiado. Tinokuremekedzai manheru ano. Togokudzawo sabhuku ari pakati pedu. Ndoda kutenda Mwari. Isusu takawanirwawo nyasha naMwari nekuda kwaanti vedu. Amen. Ndoda kungoti happy birthday to you auntie. Makatikoshera zvakanyanya. Ndoda kuti happy birthday again na tete, big aunt. Thank you so much for loving my aunt, our aunt. She's such a wonderful person. It was my prayer kubva kudhara kuti Mwari dai vapo aunty vangu a wonderful husband. And I'm so happy because ndikungovaona vachisekerera. So Mwari vakandipindirawo munamato. Mwari vakapindirawo munamato wedu sevarora, because she deserves to be happy. She's such a wonderful person. Vane moyo wakanaka. Tinodiwa tese takadai. Zvekuti vakomana vedu vakaita musikanzwa takangonoudza tete chete tozoti nyaya dzedu dzinoita sedzinofambirwa. So we are so blessed to have you auntie, and muri kwaKandiado makaitirwa zvakanaka naMwari. Tinongoti Mwari dai varambo vachikupfudzai mberi auntie. Mwari varambo vachizadzisa shuwo zvemwoyo wenyu. Ndiri seni zvangu. I once prayed for you auntie, and I'm so happy. Panganichinzwa matestimonies anga achitarwa nanatete nevanhu vese. Ndanichingoona Mwari. Ndongoti Mwari dai varambo vachikuchengetai, vakupei utano, vakupei kurwadzisa kwese kwamukaitwa kudhara. Mwari vadzosere mufaro, vaite kumultiply, vachimultiply. We are so happy today to witness makore nyama asvika. Mwari varambo vachikubudzai mberi. Rega ndisirewo vapana vangu avazoshayika. Nesuwo tine maadvocates mufunge. Happy birthday, Mama. Happy birthday, Tete. Mwari wakuropafadzei.